24 January 2025. It is what it is. Saka takungobuditsa the way it is. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates ezvinhu zvese zvinonga zvichiitika munyika yekwedu. Ndauyawo pano hama dzadiwa nenyaya ndaona panapa. Inyaya ndasangana nayo iri kubuda mumastreets. Pana anonzi Comrade Never maswera sei ndo vari kubuditsa nyaya, vari kutaura nyaya iyi, vari kuti Mnangagwa must have personally told Chinese businessmen to shoot and kill poor blacks working for them like he killed in August 2018 and January 2019. That's why he is quiet about it like nothing happened. He is worse than Rhodes. Ndo nyaya iripo iri kutaurika panapa hama dzadiwa. Inyaya yakakonzereswa nenyaya yevidhio yemaChina vekubuditsa pfuti vachiita pakazoonekwa pakuyerera ropa rakawanda kumana vakatsikwa vanga vari 2 guys vakanokwira pachitiwo beach ichi vakatanga kuchitenderedza vachita kuti we wonder wamani chichi makaona nyaya yacho yakaitika. That's the current situation. Ndo nyaya dziri kutrenda, nyaya dziri kutenderera zvisingaiti, ende takataura nezvayo. Vanhu makataurawo zvakasiyana siyana, makapindurawo zvakasiyana siyana, but this time around pari kunzwani iye mudharo anogona kunge ane something chaarikataura nevanhu ivava zvinoita kuti varambe vachiita izvozvo because iye achikwanisa kunge achivatsura. Nyaya idzodzo hadzipere mushe because ukada kutarisa kuti maChina vacho ndo vanhu vekuti ndo vakavaka, tikatarisa kuHwange uko vari kunzi ndo vakanyanya kucontributa vakachivaka ichocho. Tikatarisa parliament yacho of Zimbabwe ndo vanhu vacho vakaivaka. Saka vanga vachibudisa marevelations avo vari kuti aiwa since vari kutanga since vari mapuppets eChina zvinonetsa kuti vatange kuti chinchi because ikoko kana vakuda kuzondotora zvimwe zvikwereti kana kuti vainetirwa mamwe madhiri vanozonzi muri kushungurudza vana vedu sei kunyika kwedu ikoko. Saka vakungosiya these guys richiningirikana zvinhu zvinenge zvingotaurwa nevanhu, mafungiro anenge achingotaurwa nevamwe, mafungiro evamwe unongoziva kuti vanhu pfungwa hadzimire kufunga, ndo zvevanhu zvavakadzipurwa, vanhu vanongofunga zvavanenge vachingoda. Ndo nyaya iri panapa hama dzadiwa yandangondiwe nayo, ndakakubatirai nguva ichiripo. Mogara mandiudzawo kana muchinge mune something to say pamusoro penyaya iyoyi, zvakakosha mundiudzawo in the comment section. Ndichasiya namba dzangu pascreen. Kune vanhu vanda kusenda ari maaudios kuti vanyatsonzwika ari mavoices, namba dzichabuda pascreen ndo basa radzo. Zviri zvamanje manje, sarai makateerera this audio yamuchasara muchinzwa, mozondiudzawo mafungiro enyu in the comment section. Vanhu ava vamwe chete, isystem imwe chete, ndiMugabe navaMnangagwa vacho. Musambofunge makafunga kuti imimi vaMnangagwa vakabva pakazouya vachiwenga pane chichichinja. Hunhu hwavo nezvavakabata zvakafanana. Vanhu vanototaurana kuseri, nyange tikatukana, nyange tikamakana sei, chinhu chingatirege kuchirega. Tikangochirega chete takuvara. Saka musambofunga makafunga kuti vanhu vakapane zvakasiyana ipapa kana kuti zviri kuenda zvichitaura vachiwenga kana zviri kuenda zvichitaura vaMnangagwa. Mofungidzira imimi kuti vanhu ivava vakavengana. Kana muda kuzviona tarisai muone pakabvisiwa vaMugabe. Chii chamakaona chakatorwa chavaMugabe chakatorwa navaMnangagwa kuti vadzosere kunyika yeZimbabwe? Kunze kwekuzoona mashipa aya mabhoti amaiona aine vakomana vaya avakasiya vainawo nedzimba dzidzi dzavakavaka kunze. Chii kana hwani chakatorwa chikadzokera kunyika kuti nyika ibudirire navaMnangagwa chichibva ikoko? Vese ana achombo ava vakangondendedzwa zvebhayizi vakanzi vazosungwa vazodi. Tanga takatarisa zvese taizviona, hapana kwazvakatorwa zvikaenda. Kana chakabva kuna vachombo chikadzokera kunyika, dzimba kana chavanzi vakatorerwa hapana. Uyo wokuzonyeperwa kunzi azorwara pfungwa wokuba mari yenasa yevanhu vari kutambudzika muZimbabwe. Nanhasi nyaya yacho yakagarwa pasi, isystem yavakatogarira pasi timu iyi. Nyaya iripo haisi yekuti izvo moda kusiya munhu wezana achitaura. Vese ana ziyambe avo haikona kusiya system yemunhu. System iyoyo haidarike. Nyange even mukatora Anzani Farai Marapira mukamutora akatora chinzvimbo china vaMnangagwa, isystem yavo yekuprotectana, nyika ichipera, vanhu vachifa neurombo. Mazvinzwa road dzimwe dzekumisha kunobva vamwe vanhu dzanga dzakasiwa dzine tara nana Smith hakuchisina makomba. Isystem yavo yechikoro chavo chechitepo school of ideology icho chavakaisa ukwecho. Isystem yavo yekuprotectana. Zvinotodiwa is to dismantle that system zvachose. Ndo nyaya iripo. Haikona kumboti vachiwenga kana kuti aiwa
hapana, ngavamboenda vanzwe kuti kurwadza kunoita kutongwa. Handiti nekuti ava vasi vatungamiriri vatongi kava, ngavamboenda vanzwe kurwadza kunoita kutongwa. Dai vari vatungamiriri vangadai vachiziva kuti zvatiri kuita izvi tiri kuitira vanhu vakativhotera. Chinonzi kuvhota hausi usabhuku unonzi unopiwa munhu permanent, ivhoti inopiwa munhu. Ko sei muchiti kana mavhoterwa munoenda kunoisa masystem kunororera mbambo dzekuti izvo ngapairambe pakasimba apa ndiri kuzotsukunyuka pano iwo wavhoterwa, mboti uvhotererwe chii? Kana uchida zvinhu zvokuti ahubve unobva nekufa unoenda kuumambo, munhu nemunhu ari muno ane dzinza rake rine umambo, unoenda unogara mambo woziva kuti wakufa uripo ipapo. Izvozvi pane masystem akaiswa muno, makambanizi mazhinji ari kurarama nemapolitician, unonzi contract worker. Hauna chaunenge uchiwana pabasa chako kuchembera chete, iye aita maziprofiti ake. Hauna chaunowana, iwe unochembera chete uri kupedzisira. Ende izvozvo hazvina vanopikisa muZimbabwe mese. Tikati tichiverenga kana kuti kubva kana kuti 2000 kuti vanhu vangani vakapinda mabasa permanent hakuchisina munhu. Unoona munhu aine achichengeta mari dzakawanda kana kuti zvinhu zvekambani zvakawanda, but iye munhu iyeye achinzi icontract. Musi waanongobva ndimheri, anongobva unofutsirwa, hapana chiripo. Penjeni yacho yakadyiwa namai mupfumira, hakuna chiriko. Chizvionai vakomana kuti isusu pataifara tichiti vanhu ava vari kutitungamirira, vaitotiplanira. Makatombonzwa mumwe mutungamiriri aripo pakati pavaMugabe navaMnangagwa achitaura kuti ndini ndakaseta masystem ese aya. Muri kuvhoterwa kuti munosetera vanhu masystem, muri kuvhoterwa kuti munorodza mapfumo ekubaya vanhu vakuvhoterai. Isusu tiri kuti tine vamwe vanhu veganda dema kwatiri, imuri kutova vakatodarika murungu wacho. Izvozvi muri kuchema kuti murungu akata aid. Ko zvamaimbotaura muchiti imimi ndo vakatipa masanction, maitopiwa aid futi. Maidi kuzvitaura kuti takapiwa masanction apa tiri kupiwa tine aid yatakatiwa. Yamuri kuchema nanhasi. Munochema aid ima mune madiamonds aitodiwawo neAmerica. Munochema aid muine chrome neplatinum zviri kutodiwa kuAmerica, zvamuri kuendesa kumaChina kusina chamuri kuwana. Dambudziko riripo ndingati kusina chatiri kuwana senyika kwete imimi, nokuti imimi pavanotouya paairport vachiisa muchivaona vachiuya muchiti mainvestor vanouya kumaofisi kwenyu, mototaura kuti vanhu vari muno cheap labor. Takaziva kuti vanhu amai mujuru vanhu cheap labor iripo, iwo chako yokuita maini yako nemaprofiti ako, mari imwe zhinji yese unenge uchiita ini nondipa percentage yakati. Takatonzwa kuti machifi kumusha uku ari kupiwa ma1000. Chief anenge aine maini iri munzvimbo ari 1000 inopiwa chief ndeyeyi? Iko muchipatara musina mushonga. 1000 inopiwa chief ndeyeyi? Iye achitora mari kaviri pasvondo kuvanhu vaari kutonga. Ndeyeyi? Mari ichadza kuenda zvikoro, vana havana mabhenji echikoro, vana havana mabhuku. Izvo vabereki tiri kutengeswa mabhuku kuchikoro. Vana muchikoro hamuna machoko ekunyorera, hamuna mabhenji nemaschools. Maklasi acho mamwe acho haana kupendewa, zvidhinha marufu mamwe acho hapachisina. Mukaenda kuzvikoro zvakadzidza vanhu kunana Kopa kune zvikoro zvimwe zviriko zvakasina zvavakwa nevarungu. Angova zvokuti zvakutotyisa zvokuti ungatosangana nemapere mukati meclassroom. Kana kuti mwana akaenda kwakwa ungati chikoro ichocho akana ndechekuku, handizivi kuti ndekupi kwauchirwiwa hondo kana handizivi nyika ipi. But vanhu vari kuti tiri kuzvitonga kuzere. Muri kutora mari muchisa kumapolitician, mutora mari muchisa kuzvinhu zvisina basa. Muda kutora mari muchisa kureferendum, mamiliyoni ekuisa kureferendum, vana vasina zvavari kuwana. Zviri nani patemi yenyama kuenda ndikini Mr President, motora mari iyoyo moendesa kuzvikoro zviri kunana Goko nekunana Bhinga uko, than kutora mari moisa kureferendum yekuti murambe muri pachigaro muchiita nezvei. Kana makura haisi nguva yedu vanhu isusu tingakuti dzokerai kuti muite vadiki. Aiwa, inguva yaMwari yakuchovha yekusvika ipapo. Saka ikona kupanisha vana vadiki muchiti vana vadiki vafe.
ende chinotadza kuti mimi muri kurongera vanhu chekuti system yacho muri kutora muchisa veukama hwenyu nevana venyu, which means isystem yamuda kutoisa mbambo kutoita umambo kutoti ndehwangu. Aiwa, ndezvekuvhoterwa izvi. Nyange munhu asina kuenda kuchikoro, nyange akaita sei, ndezvekuvhoterwa. Saka unodzokera kuna vanhu vakuvhotera, kwete kurongera hondo vanhu vakuvhotera. Hapana chitsotsi chiri kuitwa mugavhmendi chatisiri kuona. Chose tiri kuchiona chitsotsi chiri kuitika. Pozoita mumwe mutauri anonzi Jeff Judah usauye uchitaura nyaya yekuti Malawi muchi hazvichashanda izvozvo zvezvaunotaura izvozvo zvekuisa hatred pakati pevanhu pemadzinza kuti idzinza rakati rakabva kwakati idzinza rakati rakabva kwakati. Unenge uchitonyaudza vanhu ndekuti mumwe munhu wauri kutotaurira izvozvoga haatombozei kuMalawi kwacho. Baba vake sekuru vake ndovanga vari kuMalawi, amai vake ndivo muno muZimbabwe. Saka munhu iye unomuti ndewokupi iwewe? Haikona kudzikisira vanhu kuti vanhu vave nedivision. Ngatinanganei kana even ivo vacho vari muZANU-PF vacho, amai mujuruma akaunzwa vanhu vachizoregreta paya. Vazhinji vacho havazii nhamo yavari kupa vanhu vari pasi. Vanoda kuti vatorwe vagarwe navo vaudzwe kuti aiwa isati tingaite zvibhakera, tikaita zvibhakera nemi tikakukundai tichakupani chai. Handiti asi mukaziva kuti hatimbochinjanai mumboona mogara pasaidi zvakanaka muchionawo zvinoita vamwe kuti bhora rinotambwa sei. Nokuti isusu tadzidza bhora kubva kune matambiro enyu ekuti kana takuda kurova pena muri kubvisa bhora moisa dombo. Saka vada kuoneswa. Saka Jeff Judah usaita zvemarudzi evanhu. Tikatarisa muno muZimbabwe vanhu history chaiyo makatenge musitomborina vanhu vakawanda madzinza ese ari kutaura kusanganisira pamwe rako iwewe dzinza rako. Saka usaita kuti vanhu vese vauri kutaura vari kutotambura vari muno. Ende vamwe vacho kana kuMalawi kwacho havana kumbokuenda havakuzive. Vamwe vacho kana kuZambia kwakutaura havana kumbokuenda havakuzive.